Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro mambo, ini ndini Makore Simon. Ndauya pano ndine madzikoma angu pakamirira kunzi Makore Family vachandibatsirawo pakutsanangura pandeichiita kana chine ndasirira. Chekutanga mambo, mhuri yekwedu ikwaMakore yanga yakabatana uye chinamata tiri pamwe chete, asi pakazoitawo kupesana kwakauya nenzira yandichatsanangura. Chakatanga ndechekuti tine mumwe sisi wedu wakawanikwa. Sisi uyu akawanikwa kumasvingo, mwana wababa munin'ina wababa. Saka takatanga kunzwa kuti akurwara akupenga. Saka tanzwa kuti akupenga, takabva tapindirawo sana Tezvara tinzwisa kuti dambudziko rokupenga nderei. Asi vakwasha vachitipa nhoroondo vanga vachiti nyaya yaari kutaura ndeyekuti mukupenga kwake mashoko ari kutaura ndeyekuti Tendai kuda kundiurayirei. Munhu anonzi Tendai ari kutaura nezvake kumhuri kwedu anonge mumwe chete anove munin'ina wangu. Saka ivo vakamboedza kumhanya-mhanya kusvika isi tapindirawo kuti tinzwe dambudziko nderei. Vakazoti tazoona kuti dambudziko remwana uyu nderenyimi rekumhuri kwake, saka taakuuya nemwana iyeye kwamuri kuti mugadzirise zvinhu zvenyu. Saka mati munhu ari kubudirwa ari kuti chii? Ari kuti Tendai uri kundishandisire mubhizinesi rako. Saka nokudaro vauya, isu takabva tatora mwana tikati toita sei, takambogara naye kutaundi. Saka tagara naye ndokuona kuti chimiro chiriko nezvaanga ari kupenga kwaanga achiita kwacho tamboedzawo tikaenda kuchechi. Taenda kuchechi tiri pagungano reSabata paanga achimbonamatirwa. Ipapo anga achitaura zvemashoko anoti achingodzokera mashoko iwo andataura nezvavo kuti muri kundishandisirei. Saka panguva iyoyo pakazoitawo vamwe varoti kana kuti vaprofita vanoprofita vakati tiri kuona dambudziko remwana uyu nderekuti ari kushandiswa nehama dzake vari kuita mabhizinesi avo. Tikati zvakanaka, ndinotenda kuti panapa pana vamwe vanotokupurira mashoko iwayaya akataurika tiri pachechi ipapo. Rimwe zuva mwana uyu abva kwaGutu auya kuGweru, ikokoko auya kuzobatsirwa nekundo kwatogara. Auya sezvo vana vaTezvara vakwasha vanga vati torai nekuti dambudziko taona kuti ndiri kumusha kwenyu. Saka vakauya naye tikamugamuchira. Saka tiri panguva yekubatsirana naye tinoenda kuchechi. Takabva taenda naye kuchechi. Kuchechi ikokoko ndo pakabva pataurwawo nevamwe vaprofita vakati tikuona dambudziko remwana uyu musikana ari kurwara uyu riri kukonzerwa nevanhu vehama dzake vari kuita mabhizinesi avo. Kana profita kutaura kuti munhu ari kushandiswa nechii nehama mabhizinesi hazvitauri chii. It's a meaningless statement. Unguzairizotaura Hongu mama, ndikuti inini kana profita achiti munhu ari kushandiswa nehama dzenyu mabhizinesi haana zvaataura, because tiri kudhira nezvinhu two. Tiri kudhira nemunhu ari kupenga one, tiri kudhira nechinhu chiri kupengesa munhu two. Saka chiri kushandiswa nemabhizinesi ndechipi? ari kuti urombo.
Mwana ndizora. Urongwa. Akamati urongwa. Urongwa unopengesa munhu. Isu hatizozivise vanhu vanenge vachiudzwa. Tifambe tese zvakadini zvakanaka kuti nyaya yacho inyase kudini, inyase kubuda kuti ndiri kutaura nezvei. Handiti because mukaona matanga kutaura mataura nyaya yekuti munhu ari kudini, ari kupenga. Handiti asi mukupenga kwake ari kutaura kuti kudini, ari kuti tendai uri kudini. Saka ari kutaura kuti tendai uri kundishandisirei ndiani? Ndiye ndokupenga. Ndiye ari kupenga. Ndiye ndozvanga achipenga achitaura izvo. Tawirira kuti munhu ari kudini? Ndizvo tiri kuwirirana here kuti munhu ari kupenga. Ndizvo munhu ari kupenga wobva ati iwewe tendai uri kundishandisirei. Handiti so it means kuti body iri kutaura handiyo muridzi weizwi riri. Muri kuedza kuona zvati kwandi kutrai kuenda kuti doseparata zvinhu tuwa toda kuseparata body iri kubudira chii, mweya, nemweya uri kubuda muchii, mbodi. Kuti chiri kutaura kuti tendai uri kundishandisirei chii, mweya uri kubuda mubhodhi here kana kuti ibhodhi yakatakura mweya. Because tikatadza kuseparata zvinhu izvozvi zvingadi zviri tu hakuna kwatiri kuenda. Ungomukona kwenda mune zvinhu pamusoro wemambo kuti uyu ari kupenga. Handiti nekuti ane zviri kumupengesa. Ndizvo handiti mukona zvindizotaura kuti uyu ari kupenga asi pane zviri kumudii, zviri kumupengesa. Saka isusu tiri kuti chaari kuti ndicho chiri kumupengesa chii, ndiko kuti tikwanise kupinda mudambudziko tese takati takavhurika. wakasvika kuno nyaya yekutorwa yatendai iri kuzizvo tendai vakomana vafamba zvakanaka weseka asi tendai akazoenda yega kuna chiremba aenda kuna chiremba chinja zvinhu achatofamba newangu kuzoona aenda kuna chiremba chiremba wachida kamusuka endai pana ari pare zuva ari pana ndo pane nyaya nyaya iri pana chiremba ari kuzi tendai akazoenda kuna chiremba aenda kuna chiremba ega wawirirana nevamwe wese wakafamba wese zvakanaka mukuzoona tendai pachienda ega amene zvakwazowirirana nazuva achatowirirana wavo ndo pane nyaya. Saka aripo akamangana munyaya zvingaritsananguya nyaya iri pana chiremba ari kuchizozvo. Right, it's okay. Saka zvatakuita manje baba because andingamuda zvinanugara kuti nyaya yenyu kwamamuda kundiendesa nenyaya yenyu chaiyo chaiyo yamuinayo zvakasiyana. Because zvandamapanga manditaurira ndizvo kuti mambo takaita dambudziko mumusha remwana ari kupenga. Handiti taita dambudziko remwana ari kupenga kubva tafamba ndobva taudzwa kuti munhu ane dambudziko ari kukonzeresa izvi ndiani, nditendai. Handiti tochiti maudzwa kuti nditendai takazomudaidza kubva tati ngatiende tinodii, tinofambe. Ndobva tafamba kwatakafamba ndobva tanzi zvakati ndichasvikapo mukwenda zvakutaura ndekuti kwamatangira kure matangira kure kwekuti mutoda 1 hour kuti muexplain kuzosvika pane nyaya. Saka panopedza kubvunza yapo kutsvaya kuti ndikubatsire kuti mukurumidze kusvika pane nyaya yenyu chaiyo, because nyaya iri pemunhu arikuita sei
ari kufenda nezvaari kudii nezvaari kutaura zvine zvatinofanira kuita kuti mubatsirike. Mazviita mama. Yes. Ndatenda zvikuru. Ndichaenderera mberi. Saka nokudaro nekuda kwedambudziko irori takazoenda isu semhuri kunonamatirisa mwana pamuprofita. Muprofita anonzi Zuva. Saka mwana akanamatirwa. Muprofita akati kunotori nedambudziko randofanira kutouya kumba kwenyu kuzogadzirisa rakaitwa nemadzibaba enyu kare. Saka muprofita akauya. Auya muprofita akataura dambudziko rokuti baba enyu akamboita urombwa kare. Saka asi zvinhu zvacho zvakachererwa pano pamba. Zvinhu zvakachererwa apo nepapo nepapo. Nobva atorai badza muchere zvinhu izvi. Zvinhu zvikabva zvacherwa achingorayira iye. Zvechokwadi tikaonawo zvaibuda zvibhodhoro nezvimwe zvaibuda. Zvoratidza kuti yanga iri mishonga yanga yakachererwa pasi pamba pamusha. Saka apedza kudaro muprofita anobva ati pano umwe mwana pamba penyu here panapa anonzi Tendai. Tikati hongu aripo, asi panapa nhasi uno paunganeki pano haapo. Tamusiya kugweru. Tikanzi iye ngaauye iye. Ndine nhoroondo huru yanofanira kuti tsanangure pamusoro pemwana iye. Tikati hazvakanaka inobva tadana Tendai. Tendai ndobva ati hazvakanaka ndiri kuuya. Zvechokwadi akadhiraivha kubva kugweru kusvika asvika. Muprofita ndobva ati hazvakanaka kana asvika. Zvino dambudziko rakaita nderekuti baba wenyu imi anga asati afa akafunga kuti zvino angasiyirani mishonga yaaishandisa. Asi ndaona imi akambenga afunga pakati penyu apa kuti Tendai ndiye anoita. Akabva amusiyira mishonga iyoyo. Saka zvikanzi asi kunyange zvakadaro mishonga iyi ndaibvisa nhasi. Kureva kuti zvababa izvi dambudziko ranga rina baba iri rapera. Tikati zvakanaka kana zvabva kuda kuti amhuri yakugara zvakanaka. Tapedza ipapo ndopakazoti kuna Tendai, iwe Tendai hautendi chiprofita. Zvikanzi naTendai hongu inandi kuvanzi kutenda zvechiprofita. Zvikanzi asi zvakanaka ndira kukuudza zvinhu zvitatu zvinoita kuti utende kuti zvandotaura inini handitauri ndega asi ndeichoprofita ndeichitozviona. Zvika chekutanga iwewe wakaenda kunonzi kunyanga. Kunyanga wakanga ine mumwe wako muri 2 makarongwa kuti munorima mapotatoes iko. Saka makarima mapotatoes ramba. Zvikanzi aiwa chokwadi. Zvikanzi asi marima mapotatoes aya tarisiro yamami nayo pabhizinesi renyu haina kuzobuda seizvozvo. Makaona profit shoma shoma. Zvikanzi aichokwadi ndizvo zvakaitika. Zvikanzi right wagutsikana kuti kutanga zvikanzi hongu. Zvikanzi chechipiri iwe une mukadzi waudana naye izvozvo asiri mukadzi wako wakaroora unonzi girlfriend. Zvikanzi ramba. Zvikanzi aichokwadi ndinayo girlfriend. Saka wakutenda here kuti zvinhu zvandotaura izvi ndizvo. Zvikanzi hongu. Zvikanzi right ndakuchikutaura zvawakaita kunyanga. Waenda kunyanga iwewe wakasvika pane umwe munhu akakupa mushonga. Munhu iye akakupa mushonga iyoyo anga achiti mushonga uyu ndiwo kuti zvinhu zvako zvebizinesi zvifambe zvakadi zvakanaka. Saka ramba tinzu achibva ati haakwete zvamukutaura izvozvo handizvizivi. Zvikanzi right ndakuda uchire kuratidza kuti mabhizinesi ako kana zvawakaita zvese zvine mushonga mukati zvichaparara. Ndogona kuzviita ini. Saka ndopakazoti nditendai uya mani. Ndopakazoti regai ndizvanzi ndinotokutaura kuti wakatora mushonga. Saka iwe zvowoita kuti zvinhu zvako zvikuperere kana dambudziko rako iri remhuri iri ripere paurombwa hwawakaita iwewe kunyanga. Unofanira kuuya nezvinhu zvako muna December. Saka ipapo tatiri muna October paitaurika zvinhu izvi. Unofanira kuuya nezvinhu zvako muna December nehama dzako dzose. Topisa zvinhu zvako sezvo tichibva kure kure. Saka nokudaro December akasvika. Mhuri yese takashava mari yekufambisa kuti tiende kumusha kunopisisa zvinhu zvemukomana tiwitnesa tichiona zvichipiswa. Sezvakanga zinge abvuma kuti ndinazvo. Saka takazotuma mukoma anogara kuno. Tikati mukoma chindai nasekuru ndiye akaona incident yose yanga ichiitika iyi yeprofita kwaita muprofita. Saka ndobva mukoma wedu aenda pamba pemuprofita kuti anowitnesa kupiswa kwezvinhu zvaTendai. Saka mukoma wangu akatangirwa naTendai kusvika pamuprofita. Saka Tendai aripo mukoma ndo pakabva asvikawo. Saka mukoma aifanira kusvika nasekuru. Asi sekuru
vakanga vasipo pazuva iroro vachinzi vakati iwo ndandakamirira kuti mushandiudza kuti mauya vakomana tigozoenda kunoti tinokuchinisa kupiswa kuzvinhu zvani kumishonga yatendai. Saka mukoma ndobva azobvunza kuna muprofita kuti ko mukomana zvaauya zvakamira sei? Zvinhu zvake ndatopisa, uyaone pandapisira. Saka ndobva vatorana mukoma wangu nemuprofita zvandakazipisira zvinhu zviya apa. Saka nokudaro mambo, nyaya yakunetsa pari zvino ndeyekuti mudzinza medu mumusha medu mune urwere. Ndataura zvemusikana akapenga, musikana uyu akazoita zvakanaka, ndobva adzokera kumurume wake. Ndobva hanzvadzi yangu inini yepamusoro pangu ndobva arwara, iye zvino agoni kuwana kupinda mumunda kurima. Ndokubva tabva ipapo ndobva pazoita mumwezve mai wakarwarazve, iye zvino havakwanisi kana kurima. Saka nokudaro ndobva pazorwarazve mukoma wangu. Right. Saka zvaitika zvinhu izvozvizvi maincident yosara. Takuchiti isu musi uno apa musi wa14 November ndine munin'ina wangu inini wechinamba 7 mukomana wandaitoshanda naye. Mukomana akafira mutsaona yemumugwagwa. Mukombi yanga ina vanhu 14 anonzi akangobuda. Saka kubuda kwakaita mukomana uyu anzi akangobuda nepadhombo zvikuisira pasi, anga ari ticha. Saka takaedza kutsvaga semhuri kuti zvingave zviko zviri kuwira mhuri izvi, zviri kunangana nemhuri izvi, kutambudza mhuri izvi. Hungave urwere hwokuti urwere hahwo, kana kuti ingave death natural death yekungofawo nekuti maaccident ariko akangodonha. Kubva kana zvakadaro hatichazivi, asi pfungwa dzedu dzichingodzoka pakuti hatichazivi kuti uya kumbonzi akaromba uya akazoti pai ndakapisa zvinhu, uye pakuzopiswa kwazvo hapana akautinisa kupiswa kwazvo, kuti ndizvo here zviri kukonzera matambudziko emumhuri, zvakutemesa vanakomana vese vemumhuri kuti chii chiri kunyatsomboitika. Saka isusu tikatiwo kune mukomana munin'ina wangu Tendai, iwone zvaunozivawo here, tichimubvunza zvakanaka pazvinhu izvi nekuti zvanyanyisa uye zviri kungagara zvichingotaurika pamusoro pazvo, asi hazvina kunaka. Zvakanaka kuti tibatsirwewo nevanhu vanogona kutibatsira kuti pane here zviri kukonzeresa matambudziko ose aya mumhuri. Saka ndo patakatsvaga kuti titsvage neutral venue yekuti tibatsirikewo. Saka takazobatsirwa zvinzi no, imimi mukaenda kwamambo Mutasi, ikokoko vanokubatsirai, mukazodzokedzana semhuri mobatana. Hazvirevi kuti tinomuvenga Tendai, kwete, tokuziva kuti matambudziko ose aya iye ane zvaanozivawo here, nekuti mubhaibheri mune murume anonzi Akani. Saka pahondo ya Mozisi akati musatore zvinhu zvevanhu kana marwa nemarudzi. Saka Akani akabva azonotora zvinhu zvaakaona mutende revavengi, zvikatanga kuinza matambudziko mumwana weIsraeri, zvikatakisa kuti vaIsraeri vaurawe vachifa, kusvika vazoti imba imwe neimwe ngaikure nepamuprofita ibvunze kudambudziko iri rakauya naani. Ndobva pazobatwa murume anonzi Akani, ndiye akakonzeresa kuti vaIsraeri vazokundwa kuhondo, asi vaingokunda pesa. Saka kuti tibatsirwewo tizive kuti mukomana uyu ane zvaanazvo here, kana asina tautomuchenesa totoendera mberi, kana pane zvaanazvo zvobviswa mhuri yogara zvakasununguka. Ndonyaya yedu chete. Tatenda mama. Uye pamusoro iyi sorry mama. Nyaya yenyu mune nyaya mbiri. Chekutanga, hamuna kufara kuti zvinhu zvatendea zvakapiswa musipo. Ndonyaya yekutanga. Izvozvo ndo zvakupai suspicion chokwadi yekuti Tendai zvakakumidzwa kusvika pamuprofita musipo. Chakapiswa hapana, bhozi muprofita akabraibu. Saka matambudziko achingouya nhasi isati kuona Tendai, nekuti Tendai ane zviro zvake. Ndokufunga kwedu. Ndochiya mubvunzo. Uyu tisha wekudonha mukombi aipenga kwete? Kana anga asikapengi, chiri kuti mutadzi kufunga kuti akakomita suicide chii? Anga asina matambudziko atakabogarira pasi ekuti tingamuadresa kuti ane matambudziko. Bamwe mukono uri musi warimwe pano mumwe achaiva nemukadzi nasimanyero
umwe akachaiwa zuro, umwe akachaiwa nepoto, umwe akadhonzwa nzeve, umwe anyimwa bonde chaiwo. Uzwa? Umwe apushwa negumbo kudonhedzerwa kubva pamubhedha. Asi havafambi wakazvinyora pahuma kuti ndadonhedzwa pamubhedha ndimai boy. Munhu wese unozvidini? Unongozvinyararira hake. Asi yakuziva yake kuti zuro wakapushwa negumbo akadonha pamubhedha. Munhu anozvinyararira hake kuti aziva kuti zuro ndakadii? Ndakachaiwa. Anzwa. Saka izvozvo kana zvisina kusheyiwa kakawanda ndo zvinokonzeresa kuti munhu akomite chii? Suicide. Saka munhu anokwanisa kuita suicide. Ende chinoti munhu asasheye nemunhu. One, dzimwe dzacho inyadzi. Dzimwe dzacho two, ipride. Nekuti ndiri ticha inini. Ndonosuma dambudziko rangu kuna Tera. Munhu otofunga zviri nani ndingofe nezviro zvangu. Saka ishu yemukomana yekufa kwake ndiri kutsvaya kuda kuvisualiza kuti nyangwe manga muri mukombi, handiti nyangwe dai manga muri mukombi, mukomana uyu anga akaita kugara papi paanga abva azvidonhedza padhoo rekombi. Zvichitsanangurwa mambo pamusoro pechitiko chakaitika, vanoti kombi iyi yakanga yahaiwa kuti iende kunotakura vana vaifanira kuzoenda kuGreat Zimbabwe kuschool trip. Saka akanotora mota inopfuura nepatogeti. Saka driver akati ndatikumbira kuti mumota uise vamwe vanhu vatogona kuti tikabhadharisa tobhadhara togeti, sezvo vanhu vatiri kunotora venyu imimi tozonatova kumberi kwetogeti. Saka ndo zvakaitika, nobva wataura vanhu 14. Saka kunonzi mukombi uyu mune mumwe munhu akakwira passenger asanganidzi bhegi rake. Mubhegi maya makatanga kushinyira, handizivi kuti chii chakanzi chakashinyira. Izvi kunzwa kubva kuna driver. Saka chakashinyira ichi hatinonzwa kuti chii. Saka nokudaro anonzi vanhu vese vakada kupanika kuti chibuda mukombi muya, asi yanga ichifamba. Saka kuti titi akasundidzirwa here, sezvo vanhu vanga vakuda kubuda mota iri mumotion, hatina kuziva zvikuitika. Matondipindura. Bhegi rakashinyira chinhu nderatenderani. Ndere passenger. Ajamba kubva mukombi kuenda pasi ndiye sembesende. Akamura ndozotaura. Nditicha. Munina wangu. Ticha ndiye ajamba kubva mukombi akaenda pasi akafa. Chaajambira chii? Uri kutiza chinhu chashinyira muchibhegi. Bhegi risiri rani? Rake. Ende kombi yese yapanika kuti chiri kushinyira mubhegi chii? Handiti? Saka tochiti chashinyira mubhegi chachi chatendai kuti ndozvamuto kuti bhegi rashinyira chinhu kozi ndorauraisa munhu. Kozi yekufa kwemunhu chinhu chashinyira kuti bhegi nderatendai, harisi ratendai. Saka sei makuti tendai ndiye auraya, asi munhu toiswa zvokuti zvichwa chachirutidzwa ndono chinhu chashinyira mubhegi. Because dai wanga uri umwe ndafarira chinhu wani pamwe. Munotaura chokwadi, hamuzoda kunyemba. Dai anga ari umwe adasiya dhipati yekuti mukombi mune bhegi rakashinyira mangoisiya. Mudai makangotora pekuti munhu akangodonha mukombi vadini kubva. But now that mazotopinda vamatoda aiwa driver dai driver wacho dai anga aripo driver uripo. Dai driver anga aripo ndiyo ainesa kuti taura kuti chakaisa kuitika chii chaicho chakakonzera kufa kwemunhu. Asi already
bhegi rachi rako kuti ndori nechinhu chakadii chakashinyira. Asi pane accident wakati bhegi rakamakazomunei mapurisa achitsvaga munhu webhegi havana kuzomuona, akangobva paaccident akatakura bhegi rake akatakura bhegi rake vanhu votomusiya ari kuenda nebhegi akatoenda nekuti apa chitiko chakaitika murodhi kaumu hamusati pane mapurisa asati atenda, saka vanhu vautomanyira kumabasa ngo vatoenda. fiction mbijana nyaya because guys pafa munhu paitika chinhu apa moving so fast sekutaura kwamurikuita kuti kombi iri apa munhu ajamba mukombi adona afa mukombi imo mune bhegi riri kushinyira rakonzeresa pandemonium motomoti wafa waisoi wafa webhegi wototakura bhegi rake kokutoenda wekombi wotodriva kombi wotoenda kwete mama driver ndiye akasara ari oga nemufi wamuonesa ukamukombi kotoenda vakatoenda. ndina ari pano mufundisi akatendawo scenario yacho asida kuti ungotoya kuonesa kungotoya kuonesana anga muona zviri kuita kutoya kuonesana kuti zviri normal here zvokuti munhu ajamba mukombi kombi yakazara nevanhu ajamba mukombi wowina pasapa wofa chachuzvambwa nemunhu ibhegi ranga riri mumota munhu afa vanhu vosiya munhu wotakura bhegi iroro rakonzeresa kufa kwemunhu wotoenda iwo vanhu vacho vari mukombi kokutoenda kokusiya driver nemufi chete vari tu chero mukadzi muhighway chaimuka tamuudza mataura kuti mimi murodhimo hamuna kana misha here yanga irimo nekuti pakaitika tsauna chero rori redhiyota rikazi radonha unoona uchibva chimhanya besides izvozvo bamrequested ndeyekuti vanhu vese vanga vari mukombi izvo wakaburuka wakamboendepi wakadhisapiya wachiendepi wakatakurwa neimwe mota here wakafamba kubva pasini here wakamhanya kubva pasini here zvawakamboburuka kombi wakanga vari kuendepi because matauro amaita ndekuti kombi yanga isati yasvika kuchii yanga isati yasvika kudestination saka zvawakabuda wakaendepi iyo kombi isati yasvika kudestination pamusoro imambo vanhu vachi accident yaitika vanhu vakambonoona chiitiko chaitika vanga vari mukombi nevamwe vanga vachipfuurawo nemuhighway vanga vachingoonawo vachipfuura vachienda asi zvakaitika panguva diki diki zvinhu izvozvo zvokumboona izvo kusvikira driver mbasiyiwa achinzi ngaamirire mapurisa kuti amuatende paaccident yatoitika. Saka ndakazotuma munhu ini wandakafonera ndichiti indapa scene of accident ipapo ini ndipinda kupolisi kunomhangara kuti mapurisa akwanise kuatenda. Saka munhu yaizoti tiri two driver nemufi hamuna here jira ririko mutumire timufukidze. Bambo. Murikona bambo. Wakafa munhu uyu. Munina wenyu. Munina wenyu chaichai. Chaichai. Akakufonera India. Foni yekutanga yakabva kuna driver. Driver akandifonera achinditi taita tsawa. Driver akakuziwa ise. Driver akanga auya nezuro wacho chiri china tichitaura pamusoro pezvecontract zvaaifana kuzoita kutakura vana kuenda navo kusanganisana tichaenda aifana kuzotora kombi vama exchange manumbers wangu semunhu atatu kuti client yedu ichatakura vana vechikoro. imimi ndimakama haya kombi ini ndiri mukuru pabasa patinoshandira. Uyu munin'ina wangu aishandawo pabasa ipapapo asi ndiye aita logistics dzekutsvaga transport. iyi kombi ndimama yaya tisata yaya
saka izvo mamahaya vanhu vamamahaya kombi wakaenda ndipate mubvunzo wangu izvo munhu adonha akafa ndimahaya kombi vanhu vamamahaya kombi hapana pamwe kutoro takawatakura nei because these people suppose to wait wachitsvagwe mota iyi yakaita accident isati yasvika pakunotora vana vaifanira kuenda kune Zimbabwe. saka bhegi ragara bhipi mumota yemamahaya Mapassengers anga akumbirwa kuti pindaiwo tibhadhare toll gate. Sezvo tichipfuura nepatogate ngopinzai vanhu vashoma vanokwanisa kutipawo mari tibhadhare toll gate tichipfuura sezvo mati haya asi vanhu vechizonovatora pamberi apo tapfuura nepatogate. Alright. Hamuna nyembo. Jaseto kama kamukano kamusungurutsa. Kamukano kakawanda kamura pamutendera. Amuna. Mota yahaya. Muda unotakura vanhu after the talk. Vanhu vasatosvika pavari kuenda baba. Saka uinyongo ndozotagwa sei. Vedu vaizoti kana vanhu vatakurwa mukombe ava vaburutswa vasvika munonzi mushuru. Vaburuka vanhu vanoti gombi ryakugumira mushuru yozotora vana vechikoro. Kama tingadai. Ngataure nemazita nezvi. Imimi muri papi? Isu tiri kushurugu. Shurugu yakakura. Papi? Muri mutauni. Shurugu mutauni. Makuda kudzika vakotere kwapo. Muri papi padzimba dzererwe redziwo kana kuti kurodhi kuenda kuRoma iyo. Isu tiri mushurugu CBD mutauni chaimo chaimo. Ndio mune chikoro chedu. Pama old building yerava pane service station yerava. Tiri pa Grand Hotel kana chibazira. Grand Hotel iri pamusoro apa pachikomo. Police iri apa. Police apa. Tobataenda pasera tobatakwira. Grand Hotel iri apa. Paseri pacho pando pane dzimba dzererwa. Zichira izvo. Izvozvo. Ndizvo? Ndizvozvo. Saka ndokwaifana kuzotorerwa vana vechikoro iko. Wachibva kupi? Vari kubva mugweru. Wachibva kugweru kushekuru. Mafura here milling company iri pakati. Tinoti tichibva mugweru tosvika panonzi paGuinea Fowl. PaGuinea Fowl ipapa teta tobva patogate. Saka chiitiko chevizendi chakaitika pamberi peGuinea Fowl zvishoma. Saka tasvika kushurugu. Usati masvika kushurugu. Ndipo mungaona pane mubvunzo wangu. Imimi pabasa penyu panonzi pachii? Pabasa pedu isusu pachikoro panonzi paMount View. PaMount View. PaBooms. Saka imimi sei makanhwaya kombi kugweru musika hai makombi emushurugu? Kazhinji mushurugu hamuna mota dzacho ishoma setown diki dzirimo hadzo asi munina wangu uyu aigara mugweru. Saka mugweru momo ndo mavaifamba nemota every day kubva mugweru kuya kushurugu kubasa. Saka ndo vanhu vanoziyana navo zvakanyanya ari matransporter. Ndo zvakazoita kuti kutorwe kombi yemugweru. Okay. Sei manje uyadona asara pamsaya. Sei musoro menyu makatotanga kuya zita rekuti tonderai tendai. Chakadaro mambo ndechekuti kufunga kunoita vanhu. Handiti kuti pane mwana akamborwara achiti ndiri kushandiswa kuvanhu vane mabhizinesi avo. Saka papasina 1 week Tendai akanga aita official open chikoro chaakavaka. Saka chikoro chaakavaka ichi vakaita official open vari iye ndobva adana mai ndobva adana wanatezvara vake. Saka ndo vanhu vakangoenda kunoita official open vari vangani vari 3 kana 4. Okay. Saka isu saka ndopakatangira nyaya kuti wavhura chikoro chako iwewe accident ndobva yaita saka ndio wachekeresana natezvana ende sei usina kudaidza isusu vamwe isusu vemhuri wanotidaidza wadaidza tezvara wobva wavhura chikoro after 5 days wavhura chikoro umwe wedu wobva hafa. At the same time, wakapisa ega zviro musiku. yes. Saka nyaya dzakabva dzaenda kudii dzasangana. Thank you so much. Saka zuva makamubvunza here kuti zuva pamakapisa zvinhu natendai makapisa here? Ari muno mama. Aiwa ndiri kuudza kuti muchiri mega
Aina mukoma akazosvika. Mukoma akazosvika. Because pane zvamataura zvinotondirakidza kuti process yakaitwa mazuva ese apa yakazongoitwayo but mamusina faith nayo. Mataura statement yekuti mukoma akatangirwa naTendai. Hongu. So mataura kaiti Hongu. Saka inorewa statement. Tendai vanobva nemhuri. nyaya haisiri clear pekuti ivi nyangwe Tendai pakaenda mhuri yese haina kuenda haina kuenda yakatuma mukoma sei isina kuenda kuda kuwitnesa iyo wanga wakawinana semhuri tese tiri kuenda kuwitnesa kupiswa kwezviro zvaTendai. Sei mhuri mimi musina kuda kuzvienda makatuma mukoma? Tatichangobva kuno muna November March muchiitiko chekuti muzodzi kuna December. Saka hatisina mari. Saka makadi kumirira kusvika mese mari kuripo. Pakati nzvenga yemabweka. Because zuva raisvika. raisvika. Zuva rakasikasvikira. Because pane kuti izvi zvikanditi kukona. Dambudziko ramanaro magara muine suspicion yekuti mukomana hatimutemi. Handiti. Maakunotuma futi mumwe munhu. Handiti. Munhu maenda kunotuma munoziva sei relationship yake naTendai ari one. Because maakumirira opinion yake ari one. Saka kana asikawira naTendai izvi zvese zvanga chazitaura kwamuri zviri negative about Tendai. Hapana chakanaka changa chataura kuti hakuna chero naTendai. Because agara naTendai zvidii hazvirirani. And by so doing mhuri yese mamuzonomislidwa. Because pamataura marakidza from day one mamuine faith nazuva kuti akuitire zvinhu zvani zvenyu. Makamufarira zuva nekuti wakataura nenyaya yekuti wakaenda ukada kuti mambatata ndeshamwari unyanga zvikazi yes, zvikazi iwewe una business akazoprofita akazoita shoma akati yes, akazi une girlfriend iwewe akati yes, imba mati ndiye chaiye unoona Iyo wakaonawo mama. angamura. Saka takazoti manje nekuona kwake wazoita chekupedzisira charamuda kupiswa kwetunhu kwaTendai. Wobva ati ndapisa tunhu. Sei musina kuda kuzobhilivha kuti wapisa? Hapana anga aripo mama. Aiwa. Arikungona ndizvo. Ola iyi. Ndokuza simple question. Pakupiswa kwezvinhu zvaTendai. Aifanira kutanga kusvika panzvimbo ndiye. Taifana kuti tinge pakupiswa kwezvinhu zvaTendai aifanira kutanga kusvika panzvimbo ndiani. taifana kusvika tose. Asi magara munotosvika mamusina mari. Hongu tatisina. Saka wakatanga kusvika apa ndiTendai. Akamora. Saka mhosva yake yekusvika netunhu twake ndei. Isu mambo patiri ndepekuti zvaakazosvika nezvinhu zvake izvi. Muprofita akati mukoma akazosvikawo leta. Mukoma akaratidza kuti mukoma nawe yaTendai azouya nezvinhu zvake ndazvipisira apa. Isu patiri ndepekuti hapana akazowitnesa mambo. Musazvipiringishe baba. Mataura kuti zviro zvapiswa izvi. Musikana anga ari kupenga wakabvaita wani. Asi ari kumwa mapiritsi. Mbati? Asi ari kumwa mapiritsi. Rai, ndiri kungona nda kuuya ikoko. Ati ndiri kungona ndoda kuuya. Handi kupenga kwese pakunokonzeswa nemunhu. Ndirizire waizisi mwana kupenga ngaende kwani? Kwa doctor. Aonekwe. Wopiwa mapiritsi. But kuziva kwandoita inini hakuna kupenga kwechiwanhu kunomiswa nemapiritsi ba. Mungozairora kupenga kwechiwanhu hakupedzwi nemapiritsi. Ukaona kupenga kwemunhu kuri kumiswa nemapiritsi it means handi kwengozi ba. Ichitori condition yemunhu. Titesa titi izvobatsirana ngatibatsirane kuti tionesane zveshuwa kuti kana iri ngozi haimiswi nemapiritsi bauro ngatisachepera leo. Aiwa tichakupa ngwasha tiri kuya kwauya
Sasa tunambopedzana tukuya. Akamana ndona. Kuti munhu apiwa mapirizi dokutasvika mumba mapirizi. Apiwa mapirizi kunobva ita wani. Ende zvava zvakoinsaida kuti pari kupiwa mapirizi achita wani ndokuri kupiswa zvinhu zvatenda. Saka ndobva kwazi saka zvadini zvasenza. Akamona nyaya Isikwati zvese ndizvo pamwe inini pamuziva pamwe dare rineri harisiri kuhwina pamwe dare rineri ndire kubatsirwa kuti kana wabva munomu wabatsirika here tinoti ubve munomu tumwe tupfungwa twako inato tusisina pa wajekerwa kuti no guys let's do this thing kadenga pasina kukana ba ndizvozvo handiti vanhu muchitowira ano guys ichi tatatauriwa ichi chinosenza daita muchiteedza ichi neichi zviro zvinofamba zvakanaka handiti mazuva ipauza nenyaya yekuti haachatogoni kufamba pane hama yenyu yemataura kuti haichatogoni kana kuita munda wakastroka wari 2 reason yestroke chii bazi ndakazongotadza kutaura reason yestroke chii zvakawandisa mambo chinokonzeresa kuti munhu astroke chii zvakawandisa akangona ndizvo kuti stroke bambo munhu anobva mustress wobva mustress wopinda mudepression andizvo makambobvunza here hama dzenyu kana kuziva kwazinoita mararamiro adzo kuti wangoende matambudziko akaita sei havanogona kunge vainawo tisingazivi mambo ndozvatuta kuti pamwe pacho kabambo chinokwanisa kunga chiri chinhu chiri genetic muzovako chinokwanisa kunga chino chirwere chemhuri muzoizvozvo chinokwanisa kunga chitori chirwere chemhuri imi motofunga kuti chii kuroiwa asi pasina chii pasina kuroiwa chitori chirwere chemhuri saka zvese zvinofana kuzvidii tofana kuzvinzwisisa nekuzviziva. Let's not take things for granted. Uyu yatostroka kuti handiyo nyaya iya, uyu yatostroka handiyo futi, uyu yatostroka handiyo. Let's not rush to conclude. Zvinoita kuti tisaone nezvimwe zvatofana kudii, zvatifana kunga tichiona. Titesa ndizvo hongu mambo. Saka iyi ndaizwa nyaya yenyu, handiti nekonseri yenyu pairi chii pairi. Handiti pambotendaiwo chidoko, asi ungaimba mugare mambotendai zvatoda kuita. Hatisi kuda kudzokorora zvinhu zvadii zvatataura nezvazvo nechi toda masolutions kumaproblems atichi atinawo, kuti pamunoziva munotaura kuti ndopaziva, pamusingazivi hamudi hamuzivi. Because pataura nyaya yekuti sekuru paanga akufa akafunga kuti zvinhu zvaangaenda zvindosiyirana, ndobva ati ausiyirani chi imimi izvozvo zvatokutaura something handingamaona zvekuti sazi sekuru wakati ndosiyira ani, it means kuti zvawakasiyirwa hatisida muziko rako zvine chii. Ukasiyirwa bhegi remunhu rarako ere, handingamunhu achakauya anonge atora bhegi rake kudi wede. Saka isusu tiri kuti wedha makapiwa zvinhu zvimuchiziva kana kuti musingadii musingazivi, asi pane nyaya dzataurwa dzekuti one makazvibvuma handisi mukabvapo zvinhu zvikanocherwa mabhodhoro akangaiswa ai musina kuisa baimimi mungoya paine zvotaura mabhodhoro amusina kudii aya musina kuisa imimba, asi akanocherwa pai mumusha akadii akaonekwa. Handizvo aonekwa madziwo akazouya ndakandiyanga kubatsirai pesa akazozimi basa bambo munetikenyuka mudini munetwa muinato toda kudini toda kupiswa ukazimi makauya nato, asi wakazosvika ukazosvika tunhu twadini twabhebha kare. Handizvo saka ini ndopandora chero ndizivo kuti izvi zvataurwa zvese izvi ichokwadi here kana kuti chii pamusoro imamo. yes
Issue number 1 yawataura yekuti ndakasonovhura chikoro ndoga. Ukatokumashure echikoro katimboimire ngatitange nyaya chachadzikitikawo Zvakanaka. Pakataurwa nemuprofita kuti inini ndinewo zvangu zvandakabata besides zvandakasiyirwa nababa, ndakati kwete, handina zvandakabata hongu. Uye pandakazoenda kumuprofita, muprofita akandibatsira kuti Tendai ane mwana wake asinganzi zvakanaka, saka kana akuzodzoka ngaadzoke tibatsire mwana wake. Nyaya iyi yanga yatopera kare patakataura tiri pamba, inini ndatoti kwete, handina zvandakabata. Saka pandakazodzoka kumuprofita ndakuzoenda kumba kwake, akati unozouya nemwana wako kuti tizomunamatira kuti pachirwere chaanacho chipere. Ndo zvandakazoendera inini kumuprofita pandakazodzoka ndandoka. So it means kuti kuenda kwenyu kumuprofita handi urongwa hwemunhu hongu wanga usiri ndozvamuza hongu. Saka yanga isiri ishe kuti munopisa samu hongu. Handina chandakapa muprofita chaakapisa. chakanaka zvekutazi zvese izvo makazovhura chikoro haizvi hatina pasina pane nyaya pedu ndiapa zvinhu zvekuiswa apa nezvinhu zvekuiswa kutare zvinhu zvekupiswa nechi apa ndo patakuchidani manje munhu anotaura chokwadi ende munhu anofanira kutaura chokwadi sekuona kwakaita magirlfriend enyu handisi ndimadziwa madziwa uripo Pamusoro mama isati asvika ipapo ndoda kuti ndibva ndangopedza pekuvhurwa kwechikora. Pataugwa pekurwara musikana uya ndichirimo inini mufamily group, pari kutaugwa nyaya idzodzo, inini ndabva ndavabatsira ndikati wana mukoma mukateedzera nyaya dzemaprofita munorasika. Pari kunzi mwana ari kushandiswa nemunhu ari kuita bhizinesi. Sori wana mukoma wangu ndichabokunongedzai. Mukoma wangu ava wari kuita bhizinesi randiri kuita inini. Mukoma wangu ava wari kuchengeta huko ibhizinesi. Mukoma wangu ava vane chigayo uye tinoshanda tose pabasa pangu inini ibhizinesi. Uyu ane flea market kwaMutare ibhizinesi. Wekushayika wacho Kems aishanda zvekuchikoro kwamukoma ava aiita futi zvehuku ibhizinesi. Saka ndakazovati inini sei wana mukoma mamanya pakunofunga kuti ndini isusu mufamily mese munhu wese ari kuita bhizinesi. imi mukoma wacho mamira pamberi apa muchitaura nenyaya yekuti hazi munhu ari kukonzeresa munhu ane bhizinesi, mutori nebhizinesi, mutori employer. Sei musina kufunga kuti pakazi munhu ari kuita zvinhu ane bhizinesi makafunga kuti ndini? Imimi chenyu chikoro pamakaita official opening mukoma makadaidza vanhu vanani? Pamusoro mambo ini handina kumboita official opening. Asi nyendo pakazi Simon Magore pakazi business sei makazi imimi pakazi munhu ane mabusiness mafunga Tendai asi imimi muri mubusiness uyu ari mubusiness uyu ari mubusiness. Wakazvizira kumuchechi zvinozitendai ndiyani awa vaine maprofita avo kuchechi ndipo vakataurirwa zvinozitendai ndiyani handizvo izvo hamupindise chimwe chete taimbopinda imwe chete akambozobva abuda panhau idzodzi dzakuitika ambomira chechi. Saka takabva tanyanya kufunga kuti amirirei akuita nezvei. saka izvo singokopera Pamusoro mama chakaita kuti ndimire chechi, pataurika zvokuti inini ndazovabatsira mugurupu kuti warume siyanai nemaprofita anotaura achiti iye pane munhu ari kuita bhizinesi. Ndakabva ndavabatsira mugurupu imomo, ndo pandakabva ndabuda mugurupu iroro. Ndabuda mugurupu iroro, ivo vakazogadzira rimwe gurupu ravakanga vakutotaura iwo wega wachindipinpointa mugurupu racho iroro. Saka inini ndo pandakati saka kunamata kwacho kuri papi? Kana imimi muchiratidza kuti muri vanhu vanoenda kuchechi, muri vanhu vanonamata, tiri one family, magadzira gurupu renyu mega kwamakutotaura. Saka ndichikuonai pandiri kuona imimi handisi kuona chinamato mamuri. Saka bheta hangu ini ndimbomira hangu kutonamata kwacho. Uye pachikoro ndibva ndapedza pakuvhurwa kwechikoro. muprofiti paakauya akanongedza kuti iwewo haubhilivi chiprofita
akatonditaurira ndikatoti hongu chiprofita handichibhelieve. akanga taura zvanga kwakunoprofita here kana kuti magroup members Ndio akanga ataura nezveseri kuti mukomana uyu abhelieve wozokanga utaura mugroup kuti handibhelieve zvemaprofita. Muprofita wabva waita iwe haubhelieve zvemaprofita. Iprofesi here kana kuti angarungokuudza zvinhu zvamaprofita. Plus chimwe chandisina kuziva. Come again. Tati iprofesi here kana kuti vanhu vakatora zvakanga wataura mugroup No. Akatoprofita. Ndichisvika inini. Pakuvhurwa kwechikoro madzikoma angu ese vanga vane gurupu ravo riya ravanga vachitaura vese. Wani mukoma wandandasara ndichitaura naye ndeuyu. Pakunzwanana kwenu pabasa redu ndiye munhu wani wandandasara ndichitaura naye. Ende pana nhasi uno tanga totongofonerana chiro kuuya kwataita kuno ndakamuudza kuti hatingachakwanisi kuti tiuye tose. Taifanira kunge takauya tose but iye aindiwandira asingadibudiri pachena kuti inini ndiri defending kuno. Saka pakuvhurwa kwechikoro panga pasisina need yekuti inini ndifonere mukoma uyu kana mukoma uyu kana mukoma uyu kana vamwe vese ava kuti ndiwati inini ndaakuzovhura chikoro. Uye search kwanga kusiri kuvhura chikoro. Chikoro ndakavaka ndikachipedza ndikanoenda kubasa kwatezvara wangu ndikamuti mai vari kuuya kubva kumusha kuno kuti wazoonawo chikoro. Hazvizoiti kuti tangane kutovhura chikoro mai vasina kudiwa vasina kuuya kuchikoro. Mai vakauya pachikoro ndikavaratidza wese newe kwatezvara ambuya wangu vanga varipo ndikati ndo chikoro chatakavaka ichi mukadzi wangu wenini aripo. Tikangowaratidza chikoro tangopedza kuwaratidza chikoro tikaimba tikanamata tikamwa madhiringi tikabva tazoenda kumba kwemukoma wangu avo vanogara mukwekwe ndokwatakazonodya sadza ikokoko patazodzoka mugwero. Saka iri official opening mazwira zvagara mumhuri mambo pamusoro imambo munhu akaita mari ndiye anenge ari kutotanga kutofungirwa. ane mari ndiye akaromba wambinga hongwe ukaita motokari wanga wasina wambinga. Asi chinondishamisa chacho kuti basa rekushurubwi rinotanga ndini ndakaisa 2500 ndiri ndonotanga. Mukoma wangu uyu achiitawo zvebhizinesi rake rehuku shamwari huku dzangu dzose dzafa ndakamutumira mari maapapi kubva kuMozambique ndasvika chiendai kuhauna munotora ndaisa mari pamukuru. Uyu munin'ina wangu achitangawo bhizinesi rake refree market ndinotangawo bhizinesi rangu refree market ndibhustewo ndikamutumirawo $200. Tanga tiringowirirana pose apa pasina kana problem. Asi ndiri kuona kuti problem yazouya pakuti inini ndaita mari kudarika vamwe vese uye nemaproblems avari kutaurayo ndio kwazouya kutanga kundifungira mushonga kuti une mushonga ndopatanga maproblem uyatipise mushonga yako. No, it's mupisi wemushonga uripo, muoni wekuti uyaita mushonga uripo. Saka chinotinetsa chete imwi makaudzwa nemupisi kuti tadii tapisa. Munhu wapisirwa zvinhu kuti hatina munhu wendakapa chinhu chekupisa. Saka tada tizwe kuti iye mupisi muoni wakapisei uripi dziwa ndipi mupisi agara kupasitida ndipi muprofita munotoona Mwari kana akutaura noona. Saka chandoda kuziva manje isati ndatanga nemi chekuti kana ndikutaura nemi ndikutaura nemi here kana ndikutaura nemweya. Ndotendera kuti utaure ndochekutanga ndofanira kuziva ndikutaura nani. Ndotendera kuti utaure. Yes, because why ndikubvunza izvo because zvandoziva inini ndizvoti munhu zvaanotaura ari mumweya haazivi asiri mumweya. titese here ndati kuziva kwandoita inini munhu zvaanotaura ari mumweya haazvizivi adzoka kunyama. Saka handizivi kuti mimi munoti zvamune mataura muri kumweya mapedza mazvidudzira futi makunyama. Inini mashandiro andinoita ndikatoora chinhu ndikatotaura
vanenge varipo vacho vanofanira kutozviteerera zvandataura, handidzoki futi bheki. Okay, kuti mimi mweya uri pamuri ubude tinodini? Inini ndinotooneswa zita matindiani no rest zuwa. Izwaika no rest. No rest haina kuzoti hakuna zororo. Saka tiri kuti isusu kuti iwe zvinoti uone zviuye, isusu todini? Toombera here, toimba here, todii kuti zviuye? Ini ndatotaura newe, ndinotaura nemunhu ari mauri. Inini ndinonamata, ndinonamata kuna Mwari. Mwari pane zvinenge zvichiitika panguva yacho anotipangidza, ndozotaurirawo vamwe vatinenge ndinawo panguva yacho. Okay. Right. Asi zvinoitwa ndakatosununguka. Ndikuona madamu mutenga kuti izvi nabo kaita vandazoka asi ndiri kuti ini chandiri kuda ndechekuti pamakataurira vanhu ava kuti zvinhu mapisa hanzi chekutakarobvunze kutanga ndekuti mune here chamakapisa chatenda? Kwete chakamira matopedza bambusunga mazuva ere zvataona baba ati kwete asati haana kupisa. ati chii haana kupisa? imimi mati isita takanzwa ndati imimi mati hanzi akapisa. ndati imimi mati mati mukoma akatangirwa naTendai, aibva asvika Tendai nemuprofita wapisa chii andizvo. Muprofita ndobva tazomubvunza akati manonoka zvaTendai tatopisa, uyai muone patazvipisira. Mukoma uri hei mukoma, sumukai mukoma, nekuti uyu ndiye zuwa, ndiyo mati mimba akadini akataura nemunhu wake kuti wadini wapisa ndizvo. Imi mukoma handiti pakutaura kwaita nyaya kwataura kuti mimi process yekupisa hamuna kutoiona because makasvika madziwa naTendai watopisa. Chamakaita imi kuenda korakidzwa kuti tapisira apa. Saka mubvunzo wangu mukoma, pane zviro here zvakauya naTendai zvikapiswa? hapana. Toti nokuti pandakana fungai makore ndiri kuti tatoira kuti hazviri kutaurirwa munhu baizvo mazuva pamwe munhu wese wazvidini wazvizwira. Imimi wamuri kutemba kuti ndiye akaona zvinhu zvichipiswa nekuona madota ati hapana chandakaona chakapiswa. One wamunoti wakapisa, hatiti mupisi madziwa uti handina chazuva, uti handina chandakapisa. Wamunoti ane zvinhu zvakapiswa nazuva Tendai ari handina zvinhu zvakapiswa. Ndakatofambirawo zvekunamatira mwana wangu akachirwara, ndozvandakaendera muprofita. Saka nyaya iwati means ndezvekuti makazwa kuti Tendai uri pamuprofita, mazwa kuti Tendai ari pamuprofita, ndobva mati ngatitume munhu anonozwa kuti ari kumboita nezvei. Saka munhu wamakatuma manje wakabvaita munyama wokuti akabva atosvika Tendai akutobuda muyadhi atopedzerwa. Saka sekuti adzoke kutaura kwamuri manje panga pasina, wobvazo kukutaura kuti tasvika watopedza kupisa, tazotorakidzwa wakotaura chiro wadini.
kuti mufare. So what it means, nyaya chaicho inatenda yamuna. That's what it means. Asi kana muine dambudziko riri mumusha, chibatanai semhuri, mugare pasi, mubatsirike, problem iite sei? Answer. Dambudziko muine dambudziko ka, musatope dambudziko iroro chianza. Musagozva munema kuti hazvizvo zvisina basa, munema kuwaste time. Endai muine muri murima, munopiwa rujeko. Newanodini? Newanopa rujeko, wanoona. Chiimaginaira wandira, mauya, matora mhuri yese mauya, ende mamundoti tine strong case against Tendai. Wamamuri ndiye key witness yenyu uyu. Wabvati zvamutaura ndizvizivi. Ende wabvaenda kutaura nemunhu wamuri wacho ndiye mubati webasa, akati ndina basa randakaita. Pamusoro mama. Yes. Ko pakanga ati ane zvinhu zvaanazvo zvinofanira kuenda kuzopiswa. Zvichiripo here zvinhu? Izwe pamwe. Muzadzura. Dzanyaya mbiri mai. Akamuadzura. Dzokai futi kudare riya ramakagara naTendai newamwe mhuri yese. Mukawirirana kuti pane zvirimo mumusha zvoda kudii? Zvoda kupiswa. Andika. Chidzokai futi kupi ikoko mogare kuti dare kana zviripo zvoda kupiswa zvodii futi zvopiswa. Muri chii? Pamwe chete. So kuwirirana kwamakamboita pekutanga pamakagara dare iro tiri pamwe chete. Muri pamwe chete. Musaite zvekufungira because dambudziko ramakuita nderekuti any move wanofungira izvozvi so mhani umwe mweya wemusha menyu wamunofanira kuti attend to. Mweya wemukomana akadonha mukombi watomumusha menyu. As long as usina kugadziswa mweya iwo pane uchadonha futi mukombi. Akangora izvozvo raitina mukasanga makutomutaisa chinhu chitoricho chakutokomberesai problem. Itori kombi iyo kukomana nekombi ndiye akutokupai kombi. Asi mutotaisa kupi kuseri kusisina chinhu muchisiya dambudziko makati alright mukuru ndiana ndimi izvo mukomana akadonha mukombi makaitei? Ndakanga ndiri kuMozambique. Ndati mukomana izvo akadonha mukombi sevanhu vanofarira kuona tumhuka nekuziva. Handiti makaitei nazvo? Kuchechi kwenyu kwakaziva. Kuchechi kwakaziva donha nei mukombi? Kunhaifananga makadzoka kuchechi kwamakamboenda kwekutanga kwakakutaurirai kuti mumushambenyu mune turimo twakasowanda. Handiti ndikomaifana kudii futi kudzoka futi uchaita dambudziko nemwana wangu hatichazoti chichauraya mukombi. Handiti makanomuzwa kuti one mwana mukombi afa uyu dambudziko raona rasanga nemwana ndeiri. Because kana mwana mutora nenyaya yebhegi handiti kuti pane chakafutuma mubhegi. Ko kana ari wana akaona chinhu chokufutuma mubhegi wamwe wese wasiri kuchiona. Ko chaiva chimbori chii chafutumara chekuti munhu wese mubhazi vanhu vanochiona kuti bhegi riri kufutumara. Asi chobva chakonzera kufa kwemwana wenyu chete imimi mwenyu badzi ndo matonyara. Mumaenda kotsvaga zvisina kupiswa zvinobva zvaenda kopiswa zvaTendai ndozvamuri bhizi kutsvaga. Ise ndikuti mutsvage nyaya yauraya munhu zviri pachena zvamuri kuona mese. Tobatsirana pamwe muri munotsvaga ndokanakataura munhu anoprefera kunotsvaga goridhe 60 meters kudzika pasi. Wobva aenda kopita kamwena kekuti anenge akadaiwa achiteera goridhe kwariri kuenda ari mukamwena kakamwena kakadini kakadaiwa abuda imomo. Handiti anobuda ne 1 gram with $125 after 2 weeks. Asi mbuya aenda kuorder
madomasi ake kwaShumbalo matengo ake 2 ari kuti $125 iyo one day achibva kumba kwake achirara kumba kwake achipeka madomasi ake aya anoda mungona zizota mazona zvandozota kuti umwe ariska 60 meters kudzika pasi kuti anouye ne$125 asi umwe munhu atakura matengu rake 1 nene mwana wange 1 kuenda kunoda madomasi kugara mumvuri kokusachamburira chavo kokuadvertisa madomasi zuva panowira $125 anenge aina asi mukomana ari pasi uyu achazodzoka kumba after 2 weeks ne$125 ndozvamakaita muri kudzika 60 meters down kotsvaga handiko 1 gram asi paine madomasi ada kutengeswa apa anokupa $125 iyo pa1 day pasina risk pasina kubira munhu pasina kutukana nemunhu endai motarisise nyaya yekuti mukomana chii chakamuuraya mukomana mukombe because kutobva pamataura panapa is not clear zvamutaura kuti chakaisa kuuraya mukomana wekombe chipo chii. Because there is never a way yekuti munoti bambo vanhu munhu anonzi ari 1 andisi ndiye anofa mukombe yeye ine wamwana ofa ari 1 haina kurovera kombe ndakuta sei akambona apedza kudaroka vanhu vese vanomutiza womusiyana driver wari 2 mukuona zvinhu zvotaura ndosani kuti imi mamusi kuona ipapo nga pane chii pane dambudziko vati pane chii pane dambudziko. Zvino inini kuuya kwataita mambo kutoya kwamuri kuti mutibatsire sefemili nekuti ndii ndatosara ndiri mukuru saka tiri kukumbira kwamuri mambo kuti mutibatsirewo kwatinoenda kobatsirwa kuti nhau yedu ifambe zvakadi zvakanaka nekuti kana tiri tega hatichazvikwanisi tiri tega tiri kukumbirawo Shumba kuti problem yenyu moti maakukana chamurukanira pasina chamurukanira muringochayana mbama but reason chaiya yamuchayana nambama hapana tazinoreason because ndazwa yaro kuti uyo utatange business yake ndakapa 2.5 uyo utatange ndakapa 500 uyo atange ndochisha chashata chii urombwa uyu uona saka yakuti ndakapa 2.5 ivhaizi urombwa nekuti wandipa mari yakawanda yandisina ndikakupa mari yakawanda yausina saka ndatoromba mabusiness yatoita mudhara akasiyana uziva mudhara pano munhu anopinda musango kunoita goridhe nhasi unoaitinga evhatorwa kg nhasi one day ovharwa kg arwa kg uzotanga nemari nhasi as you speak right now anenge ane close to 525,000 ati munhu iye akauya akakuti mukoma 5,000 pa525,000 akakuti mukoma 5,000 unayo zvekuita aromba nekuti iyo yakakuremera mari saka aromba mudhara pano mwarumwa waine $1,000 grass $1,000 grass yaanoisa masipi matatu ka ugadzika uri ka ugadzika wodaidza kuti woita isadadawa achimwa waini pazuva 5,000 asi umwe watadzamwa macastolite 2 $50 pazuva $50 ndikuedza kuonesa chiya ndikuedza kuonesai malevels echi elife andi ukadai wewe kuti uda kutenga benzi iri kuita 15,000 andi asi mudhudhudhu 1.2 hausati wakwanisa kumutenga chinodhingiro kubva pauri igodo munoziva mudhara chinotanga kuya mumwe mako ichi igodo. Why? Because uruda chinhu che15,000 asi hauchikwanisi iwewe chako chaicho ndeche$200 asi haudi kudii kushanda haudi
pamwe pacho munhu anokupa nemwoyo wake wese, but iwo bambo wapiwa 2005 womboenda kugara mubedroom nemukadzi kutomisa mapiro needwood. Mai mwana uya paita nyaya vanado baba munini azitenga huku yakaiswa papepa, mari yacho yakaiswa papepa inobokere boko 2005 vanditirirapo ndapiwa ndiwa pamini hanzi wodai huku nechikafu chacho nechii ndakambokutaurira tora sauti yemagodo, toora sauti yemagodo, sauti youya yozi mari yese yoke sauti yapedza pa yozi right. Mangwana chienda pambuya ndingobva wabvunza kuti yakanaka here mari unondo endai mubvunze mbuya utazi itsvene here mari. Mbuya wabvaswa musambobate uyai nayo kuno mari iyo ungataigadzisa yobva yauya yobva yazi muhari yobva yakuchukuchwa iri muhari wakatarisa enda zvakashata zvakazorwa yapedza faiza ovazi yanaka chiendai nayo kumba muchisaka mbuya toita sei muripo basa rinoita kweungu auda makwati 4 mashizha 4 sai mashizha mangani 4 pa 2500 yamubvisa 400 muhamaisa mundiro yani yambuya masana nechi nechupo chewani kwamuri kuenda kuchikafu chamazi mutenge nechi chichakwana here asi mbuya watonoti mari ichi iripo rega nditotoro yani yangu pamabofoni ani mukunandira imi makazitengai huku handiti endai motenge huku nechikafu nechi moita zvechi shuku mapiwa mari yehuku mautanga kofunga kuti kuseri kwehuku kunei munhu ari kukuitira nechi nemwoyo wese. Being successful in business andika is not a sin. Being successful in business is not a sin. Andi asisaini yekuti wakadi wakarongeka kana kuti business rako rinoenderana nechi nenguwa. Zvakafanana nemazuva ano mudaro mazichi azara zvese kwazara zvakawanda wotanga tailoring shop wari kuda kuuya kusorera bhachi ndiani iye munhu achikwanisa kutenga bhachi dhora udatimese kuona zvinaa zvekubatirei kuti mabhizinesi enyu akadii akasiyana. Andika rimwe bhizinesi riri kuita sei riri kutounza keshi fasta rakuona kuti rimwe racho ichi ilong term. Saka mari yehui zvakadii zvakafanana. Ini mumwe vanhu marakidza kuti maitomuwirirana ende mukana kuti muwirirane utoripo kuti muwirirane izvozvo chaizvo. Go back tonight ndona mukoma wako go back nana mukoma ende mugari pasi sechi second look into these issues. Ndomatambudziki emhuri atikufungira kuti adokati zvamanzi zvemimi zvakataurwa zvinhu zvacho zvakaitika tendai asitorochi asitoripo handiti mukatoenda mukatobvisa mabhodhoro makataurirwa zibvisa pakati mukabvisa mukadhitoyaka handiti saka go back handika mogara kuti dare moti chasara ndechipi ndeichi neichi neichi then mogadzira sechi semhuri. Handisi kuona mhuri nezvinokunesa zvakawanda chokwadi mama hapana ndakazvitarisa chaizvo mhuri yenyu chaichaizvo zvakawanda chaizvo asi ndiko chandaona kuti musikafaniri kuita when you are doing these things musawanze maprofit avo zvakanaka mama musawanze chii kana muri kuti muri kuchechi handiti ka muchikwanisa kubatsirwa nechechi batsirwai nechii nechechi muri muchii because mukaenda kubatsirwa kunze asi imi muri nechechi yamuri kuenda the purpose yekuenda kuchechi ndeyekuda kubatsirwa ndiMwari
nekuchengetedzwa nani naMwari. Saka ukati uri kwaMwasha woenda kuona mati wane mupostori wekuwe nemufundisi wekuAnglican, it means because you have got no faith nechechi yako yauri kuenda. Saka reason yako yekuenda kuchechi handi kuendera Mwari, une zvimwe zvinhu zvauri kuendera kuchechi iko. Pano vanoendera kuchechi kutera shamwari, pano vanoendera kuchechi kutera wakadzi, pano umwe anoendera kuchechi kuendera chechi wabereki, umwe anoendera chechi kuvura kufamba konangirwa. Saka tikuti kana tiri muchechi yatiri ngatiteedzere mitemo yechechi mandiri imomo, ndo mandosevhwa imomo. Totenda mufundisi mwingine wangu akadzoka muchechi akazosunungurwa, haana hayo 1 week. Akati angatidzoke muchechi imwe chete tidi tifambe pamwe chete. Manje ndosaka ndati mhuri yenyu yaitangaitarisa tinosangana nemamhuri akawanda. Iyi yenyu yekuti you can come together kuti totaura namudai, ndo zvatinoexpecta isusu, ndo zvatinoda kuti kana makadai mese mamuchechi, kana muda help, seek your help from within the church. Modi mobatsirwa muchigairwa kuti no zvamaona kuti isha chinoda chechi, agree as a family isha chidi chechi kuda pakati, moita muchiwirirana zvinhu zvoita sei zvofamba. Ende chimwe chandinoda muzive ndechekuti urwere uriko, parwara munhu pese hadi kuroiwa zvakanaka. Ukadzimaona kuti munhu wese arwara kuroiwa hazviiti. Saka chinhu chinonzi chirwere ka chinoshaya meaning. Zvirwere zviriko ende zvirwere zvinoda kurapwa. Chisakarapwa chirwere unofa. Alright, drop the simple question. Kuti muone zvandoedza kutaura. Atikamaiti musikana aiti tendai kumabusiness, mundisenza mabusiness, munditendesere, muchasei, arikudiwa ndi. Ndodati muone baba. Pakatanga kupiwa mapirisi. Wakazomubuda kuti aiti tendai mundisenza mabusiness. Ngombaito zvakanaka. Aiwa tokubvunza kuti muone zvandoedza kutaura here. Pakapiwa mapirisi. Wakazomutaura here kuti tendai mundisenzesere kumabusiness. Saka zvokutaura here kuti chii? Urwere. Yes. Accept kuti murwere chii? Urwere. Dai mamunditaura kuti apa akapiwa mapirisi haana ungomira voramba kutaura here kuti tendai unondisenzesa. Zvino pakapiwa mapirisi, zviro zvese zvakavati ngwe. Saka tendai ya business asina. Ana. Wabroka here sekutaura uko makapromiswa kucha broka. Takatoka kachikoro. Wakatoedzera. Saka muruti man. Let's go back. Endai mugare pasi. Chitobudai panze apa endai muone mukosanjera izvo zvizvo. Because mukosanjera hasha izvo kutaura. Uyu anzani zuwa hatosha izvo kutaura. Because zvimwe zvakaitwa nevakuru vedu ka tisiko zvakawanda. But pamwe pacho ngatisazvitsvage. Ngatisamutse zvinhu zvisinei nesu. Ngatisarambe life yedu zvingosimuka. Kuchinda vakataura nauyu kuti pane zvana sekuru zvitorimo. Ngatitange tabvisa zvana sekuru. Vamaenda kabva mabvisa mabhodhoro nechii zvese mapwanya. Andika mapwanya was right. Tendai wakazosiyirwa ndibaba wake ndiye akanga ine uromba. Akaona mapindu imwe anaza chii? Mapindu imwe level kuti akamona baba zvandikutaura kuti pamwe pacho ka ati ngatingoonesa ndega kuti chatinoita chinoita here kana chiita munhu kana kurwara stroke chirwere. Munhu akastreseka too much achibva mustress anopinda mudepression. Abva mudepression munhu akutodii akutostroke. Ende nyaya dzestroke chirwere chinokwanisa kunga chiri chirwere chemhuri chiri muropa. Saka zvitarisei chii zvese izvo, zvitarisei zvese izvo. Zvinhu zvinhu zvakamira zvakadini zvakanaka. Pasina nayo mabusiness aite sei akure noti kusoropodzana. And yes, tendai Musore mambo. Yes. Ndokumbira kuti kana madzikoma angu ainge aine zvanga achindifungira zvakaipa kuti vandiregerere uye kuti kutanga muzuva ranhasi tidzokedzane tiwirirane tidzoke patanga tiri paya chaipo chaipo
Secretary, ndombera kuti mutore namba yangu muzondifonera musi wa 20 ndichaisawo mache $100 munombudarira 770 yes kuti isusu basa redu chinhu chinonzi family value ndo chinhu chiri very critical matare edu aya emadzimambo. Basa redu handisi kupwanya mhuri, basa redu riri kuakiridza mhuri kuti dzidzoke pakanaka, vanhu vararame life yakadini yakanaka. Ngatibvise mweya wekudi wekufungirana. Kana munhu wabatsirwa, take that help zviri positive, not kuva negative. Because dai kune munhu anotaura kuti mari ndakapiwa yekutenga huku nechikafu nechi handiti huku dzacho dzese dzakafa, kana kuti mari yacho ndandakaibata mumaoko ubva ndatoishaya ndakaibata mumaoko, tiri toita kutora something else. Not kuti webusiness rehuku wakatenga huku chikafu chiripo and the business is thriving. Asi tochiti wakarumba hazina zvotudi, handina zvatokutaura. Maprofita ariko, maprofita ngaatibatsire achitidii achitigaidha. Asi ndinoda kuti maprofita achitigaidha ngaatigaidhe zviri positive zvinoita kuti mhuri dzirambe dzakadii dzakabatana, noti zvinokanya chii. Yes baba. Pamusoro chief. Yes. Ndingambotsanangura zvishoma unoti regererawo. Yes. Ndoti ndikadzoka futi ndisina kunyasa kutaura nemi ndisina kusvika panhare ndizvo. inini sendamirira chechi ndikumbirisa kuti zvamataura zvokuti vanhu ngavabatane nekusawanza waprofita chinhu chakanaka kufemiri kwamakore, nekuti zvino ndichitarisa ndine basa randakabatsiravo kwamakore ndikuona kuti basa randakaita hatina kutobopedza, tatiri kutoenda mberi chibatsirana, asi nekuda kwokuti waprofita wawanda zvavanonzwawo kune uku neuku zvaenda kuti wandei. Saka zvamataura kuti waprofita ngawashomeke chokwadi shuwa zvinhu izvo zvefemiri kwamakore ndinotongotaura ndiri panapa. Saka chandakakwanisa kuita nepandakatangira nepandakagumira chataura chimhanya mupanzwa ipapo ndechekuti ndakatumwa nechechi, ndatumwa nechechi kufemiri kwamakore kwakarwara pewiki vanhu vanokwana kuita 3 kupenga, dambudziko rekupenga. Ndoona ipapo vanonyatsa kwataurawo toti iyei mukoma baba negirikini akarwara neupenzi, kwobva kwaita musikana obva arwarazve nekupenga, kwaita musikana mukuru obva arwara nekupenga pawiki 1. Saka sevanhu vatinonabata navo ndakatumwa kunobatsira kunovateurira kunovanamatira, ndobva ndasvika bva ndati dambudziko vanhu ava ngavauye kumba kuchirwere vabatsirwe, vose vakauya kuchirwere, ndini ndakavabatsira futi kuti waite right. Asi ndanamata mweya mutsvene akandibatsira akati ita kuti uunganidze mhuri yacho yose pamwe nevabereki vacho vose varipo vakuru ugone kuvabatsira dambudziko iri. Pamba pacho pane zviripo, zvinhu izvozvo zvinofanira kuenda kumuridzi wazvo. Ndopandakagona kuunganidza mhuri yacho, ndopandakapiwa zita rekuti Tendai hatina kumupa mhosva, asi takati Tendai atone mwana ari kutoita mudhodo napari, nekuti zvinhu izvi zviri kushanda kuri pamwana wani waTendai totagara pasi. Saka ndakavati tanamata tiri papapo takazviita masikati, ndikati imimi ndiri kuona makabvobatsirwa nemumwe mukadzi muchida kubatsirwa nenyaya yaTendai inotanga nhasi, maane nguva muchinetsana nani naTendai, asi ndakada kubatsira nerunyararo, regai tichi Tendai wacho auya. Ndopa ndakapangidzwa bhodhoro rine ropa pakati pemusha wavo, ndobva ndasecha ndikati ndikaenda inini kunoritora bhodhoro iri hazviiti. Imimi vabereki vepanapa pakadzama zvakanyanya, ende bhodhoro icooking orivhini yekare mbiri yekariya dauti murione pariri. Ndobva ndanamata pandapangidzwa bhodhoro riya riri pasi muvhu, ndobva ndatovadzidzisa kuti kana maakuchera musarowa apa, nekuti bhodhoro nderekupi nderekun'anga, n'anga iri kuMozambique, tinoti muende naro straight kun'anga yacho. Foshuwa wakachera bhodhoro riya vakaribhomora vakariona vose. Ndikati chitsvagai sekuru hanzvadzi yamai wenyu munhu mukuru, mugone kutora nemukomana mukuru wemudzinza muno, mutore bhodhoro iri muende naro kun'anga inonzi Nhingi iri kuMozambique. Asi ndaona vakamboenda kumuchida kuripa zvinhu zvakabata baba wenyu, zvikanzi hongu takaenda tikatobhadhara mari, akati zvapera. Ndikati hazvina kupera nekuti chiwanhu chinoda zvinhu zvacho, makangoendesa mari bedzi, asi zvinhu izvi zvemunhu izvi hamuna kudzosera. Foshuwa wakati ngatitorei bhodhoro iroro tiende naro, wobva waenda naro kusvika bvatambirwa bhodhoro rebva rasara kupi kun'anga iya, zvawaripiswa zvawakaripiswa zvanzi zvapera, hakuna munhu achapenga, hakuna munhu acharwara.
for sure indandine vanhu kumba kwangu chirwere ndichivabatsira vanhu vese vakabva vapora hapana akazopenga kana kurwara dambudziko rinobva radii varapfuura kuti ndakazoona nazve navo kubva gore rapera takavabatsira novhemba gore rapera bva tatongotozivi tikati tapedza basa saka nekufa kwazoita mukomana uyu takatoenda tise chechi kunofusira semumwe wedu ndipo takatonetseka kutozwa kutotanga kutonongedzana ndivauraya ndio tikatonetseka tikangotedza sechechi kubatsira munhu kuti aende kunovigwa kumakuwa tikati izvi hatichazvinzwisisi ndobva tandoonawo ndadaidzwawo kunoku saka ndinotenda nekuvabatsira nekundibatsirawo pane zvandadzidzawo futi muupenyu pama muchibatsira iwowo ndoona pane zvavadzidzawo muupenyu asi chandinovakurudzira ndechikuti ngatirambe tichinamata wondoone matambudziko zvinouya paupenyu hwedu ende kana tabatsirwa zvinovaprofita kana n'anga handi kuti hatichafi tinofa ndatenda hangu pakanaka pamuri kuenda ipapo muchivanamatira muchinamatirawo nesu futi nezviprofita zvichiuyawo kwatiri futi right endai mubatsirwa namakore thank you kana paita problem munouya kwatiri teibatsira